mutezva tikashanda tese ndiwanawo kutora mwana wangu echengeti abva kubanga ndabva kushamba makarambanirana kukumba murambanirane kuba munorambanirana munoza zvonyorwa uko kuti marambana masepureta kana makada kuzonyorwa nemunhu saka munotambisa kurambana panyowani kudzorere isherenga nakuti pasherena ndinokuona amurafonere makuti chende mbakweka iye akanditi zvona nziyondo wakandiramba tozauze saka zamarambana muromo chete taure mukadzi wakamuramba nawiripo ndekuti muzimai wangu ndakambata nemameseji ngaine chikomba chaaifambisana ndakada mameseji ndakamubvunza akataura kuti ashwa ndizvo ndaifambisana naye ati ndaifambisana naye kubva ndatorawo mukana wekuenda ndichinoudzwa sisi vacho nevakuru vakatikomberedza mukomoni matinogara ichadati kuti ndichikwanisa kugara nemunhu pandikumbira muri mwezi umwe chete ndimbonatsofunga nezvaitika izvi ndikana mameseji ndiorenga mameseji mutazouzoberana mazorowaro shuwa takagara vakatora munhu wavo inogana kugara kumba mwezi usati wapera pakati pandatanga mbiyangu mameseji ndikati shaa iripo waiona nezvakaitika saka ukuti reda sei tofanira kuwirirana ini ndofana kukutora sendine mutemo ndofana kuupa sekunitadza kwakaita uyu yangu akati zvemutemo zvandikwanisa kuti ndisaya nemutemo umwe nomwe ngaiti sei pakati yake amarambana zobacheni nai izvo zvose hazvisiri murume wangu zvakuita zvisizvo zvakuita iye ndiye akandiramba aiwa miratibvunzo wamba wakateerera here pane meseji yaakabata mufoni mako ndizvo yaiva iyi saka zvakataura zvisizvo nepaa pakutaura kuti akanditi ndimboenda kwakuenda chete akandita kuda 3 months dzekumbofunga kuti onditora here kana kuti achimborefresha pfungwa dzake saka iwo wane nguva yakareba zvakadii uri kumba kwenu dani 4 months iye akakupa 3 months zvichireva kuti mwedzi wechi4 wakutarisira kuti mumwe wako anofanira kudzoka kwaona uchiumuri kochikomba chikomba ndichide ndinoda murume wangu kana wasingachide meseji izvo auri kutadza mambo mudziva yangu umwe saka ndakatombomufonera mashure kukwanisa kutaura naye akati hatitokwanisa kuti tinge tichitaura tese uyezve pataura pakuti ndakamupa 3 months yes takagara ndiri dombo nenanatete vacho vakati 3 months zareba dzanyanya unobva kuita nguvarasirana takupa mwedzi unowa mwedzi watiseva kana tenderochivakuwere ndikakuwe ava ndanani vagara pana amai vamunhu vabomu pana amai emusikana neingizisiswana sei uri kuramba maconditions maconditions paarikutaura akanipa maconditions akunyanya pano nipa maconditions ati hana ndikakupa ati kana ndichida kuti udzokera nene pachange pane maconditions iwo miraka weza tikateerera yashira iwo wati aiwa sii ndopandikukubvunza kuti iwewe sei uri kuramba chi maconditions iwo chiziva kuti ndiwakatadza murume wangu haana kumbondiudza kuti adanipa maconditions murume wangu akanditi iwo wakandiramba saka dai uri mumwe watsvaga basa enda akutofunga zvotorura mukadzi iwo ukadaira conditions chimupa maconditions wati uri kuda mukadzi wako awana mukadzi mukadzi ndinaye unaye wagara unaye uyu mukadzi ndakazoitora vatingaenda ini mambo pa3 months pa3 months wangatotora pa3 months ini ndasina kuisa 3 months kati pa3 months auramba nemukadzi wangatotora mukadzi omene akatotora mukadzi saka iwo uwane girlfriend yaregote pamusoro Mumira msikana. girlfriend asangana saka wangoiwanepa wangopinamo
Hayi ndakatongotiwa kumwedzi inani musikana kufana. Leo kama Sulema. Waitwa mukadzi umusati wapedzerana naye. Ya isito kutengesera kupedzerana iri nokuti muwangu ndakamuudza kuti ndakandimbotaura bodzi wewe wakatapiwa usati wapera. Ndakatomutanga kuma message. Ndikati ndoda kuti udzoke kumba. Asi ndine mutemo yandichataura kuti tiite. Ndikanzi iwe hadina kutukana kana kurovana. Mumwe nomwe ngaite zvake. Mwana cheketero mwana. Ndine maodhi message aisifuneka biwa ndinongwa nema maodhi kuramba kuuye kubata kuti ani munhu waida naye. Chitaura taura. Haya ndasekuita. Ini ndakatadza. Iwe mapindire muchini ndakatadza. Hazvisiri zvahazvo asi mumongo ngasichazvipindire munhu. Kasapinda munhu. Ungera Ndanda ne 6 months. 6 months. Ukambotaura nani? Ndakataura tete wangu. Sisi wako wakamboudza. Aiwa. Sei usina kuvaudza ngozi ndiye akapfisa murwana bonus. Aiva sisi wangu. Inyozo kutaura nyaya teta avamuka munhu. Saka uda kuhwanda nemunhu asi. Awo sisi makamboshinzwa. Ngokuti kumba inini nyaya dzake. Aiwa. Mvunzo wangu maunzo. Mvunzo wangu wati makamboshinzwa here zvataurwa nasisa. Tete vakambondiudza. Ngauti wana tete mukagodi. Tengotiwo zvichagadzirwa. Hamugoni kugadzirisa. Zvinogadzirisa musina kuzvitaura. Handizvoni kugadzirika nokuti uyanga kubvira chitemo chake kuti arume hasi kuya mumba. Nokuti kwenyu zvenziri raiti kuminwa musina kugadzirisa. Unai manje azobatwa nechikomo. Zvakudzwa nokuti makagarira chi nyaya. Zvodai makakurumidza kutaura nyaya iyoyo nai nhasi asina kubatwa nechikomo. Pamusoro chinoita kuti munin'ina wangu anditya inyaya yekuti aiti akauyawo kumba obva ati ndichada murume nekuti handipe mari atenge chikafu pano. Ndomuti iwe wadi kuti iwe uzvishandire utenge chikafu nekuti iwe kana munhu asingade nemari yake ungamuite sei? Ona mune vana midzi. Akabatanga kushanda. Batanga kushanda sokutaura ukasake rimabasa ripadhuze rinokuza enda kumba mukuru unotsvaga atitirei handiti sisi naatitirei iwimbu naatitirei unogara pasi imuritoii makadzirisana mutsva kudara motumvisa marongo pane zvinhu hapana chatoda kupa kana propa toda kuti share hapana chatoshare toda kuti munogara pasi motaurira hazvizvisi zvino naisisi pamukazwa pamukanyingwa papaya pamukadzimba pasisina vana nefomazi nhomba yakaperera mudumbu haina sasiti murume unongomuna ndizvo zvazvoendani kutaura zinyaya kadzisi Kutaura ndakataura sabra chakabata nechini mwangu nditi ndakatanga kudzama kumutongo. Aindudza kudzama dzakatadzira zvokira kuchitoro. Kana kuchitoro baba maona chinde mukabasa uchakutsvagira kudzoka kwatwinona wange munhu nazotwinona ukazomumuda zvishoka Nzimai ndikuda ndakatoenda mungwana.